Sekuru Gusvi munovaziva. Naizvozvo ka tichiteera mashandiro avakamboita paMhondoro, tichiteera mashandiro avakamboita paRushinga, paMvurwi, nzvimbo dzakasiyana-siyana. Sekuru Gusvi vanozivikanwa nekutaura kuudza munhu zita rake, mutupo wake nekwaakazvarirwa. Naizvozvo ka tati tivadane vatiudze kuti chii chakatora nzvimbo kumwana. Pari zvino regai tingokupai mahighlights chete ekuti zvakafamba sei. Naizvozvo vakati ivo sekuru havangangosvikotanga nekungoti nhingi ndiwo wakaita zvakati. Vakada kutanga varatidza vanhu kuti aiwa kazvokuona izvi ndokubasa kwangu. Naizvozvo sekuru vachatanga vambodoma vanhu vashoma shoma vozopinda pane iye chaiye chaiye akatora mwana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tisati taenda kwakadzama, tisati tafamba zvakanyanya. Nhai baba imi, mune nyaya inombonetsa imimi mukugara kwamunoita muupenyu, mukurarama. Mumaporofita munombopomerwa mhosva dzamunopomerwa dzourombwa, makambodzidzwa here? Saka pamunopomerwa munenge muchiramba here, munenge muchibvuma? Handinenge ndichiramba. Ko munorambireko zvinhu zviri pachena kudai? Ndinenge ndisingazivi kuti zvandakaita. Mumbadziwa kuti munhu ana mhanza na makani. Munhu ana mhanza na makani. Munhu ano mhanza ano nharo. Mumbadziwa rini? Zvinopaita soko, zvinopaita nyaya apa, zvinopaita nhoroondo, ndo pari kutaurwa nevamwe. Vamwe voti aiwa baba vanodzoka yokamba, vamwe votaura zvi, tataziva hedu regai tiri nawo ko tinobva tabva takasvika aiwa hatisati takusvika patinoti akalibondira yani imfika bonoti. Ko anonzi Matthews Chengwa unomuziva? Ndiani wako? Makaroora kumwe chete. Ipo iwewe ingogara pasi. Matthews Chengwa auya. Hasati apedza newe ndiri kukuda unotononoka makanyaya kakutomboti bata bata. Baba waSimba fambai, fambai. Fambai baba waSimba, tinononoka. Makadii baba? Matthew njani? Zisengwe. Muroora wenyu ari kupi? Ari kumba. Vanokumba kwaakabhoenda kochesa. Chokwadi. Haana kusvika pamba pana Blessed Jero. Akasvika. Chipunza. Chokwadi. Bwamutanzi ndiwo akatora mwana iyoyo. Apo ndipo tisina kuziva nokuti pawakasvika nani saida. Ari kupi Chipunza wacho? Simuka ichoni. Ndikutoda mai wacho ndiwo adi kutonyanya kuda iwawo. Handiti ndiwo amai wacho sara? Iyo. Muri kuiona zvakaitika. Uyu muroora wake uyu. Matthew. Akasimuka achienda kumba kweawo. Asvika kumba kweawo ndokubva awatanga kuchesa achiwati imimi pano aitotsvaga mwana. Ndizvo here mhai zvakaitika? Akampomera milandu. Akampasa milandu. Kuti pano ndimi makatenga mwana. Makatora mwana ari pano. Asi tarisai muone, tarisai muone panzvimbo iyi. Tarisai. Mega, kwete kuti ndini nditarise. Ndikatarisa ndauringa kurutivi. Imimi tarisai. Maone. Azikuoneka. Zambiri tu. Ngosa sinena. Ngati khareni. Manje ndikuona kuti akacheno. Uyo kau. Every day. Amai hamuna mhosva. Panyaya ibuda izvezvi. Veneni manje. Munhu wakuoneka pana vanhu vanokasira vakagarire. Mamuna misira. Benjani Mateka! Pane mwana wacho. Baba Jose. Pane mwana wacho. Popita wacho ari kupi? Ndiripo baba. Uya kuno ndanzwa izwi rako. Hongu mambo. Ndanzwa izwi rako but ndaziva kuti ndipita ari kuda iso. Ndiri pano baba. Makadii wavarume? Ndakasimba ini. Wakadii utano? Uri nani mukanya wano uri right? Handiti ka. Ndinamubvunzo wakasimba. Pawine ndiani wako? Yamai. Samkangi. Exactly. Wari kupi? Wari kupa masuo. Mamba. Waripo. Ukanenge ndaziva waripo. Hawana buya. Hanzi waripo. Amai. Yai. Amai. Pakadiko mai vangu. Ndinenge ndambotaura zita rako iwewe. Ndichitaura nyaya yekwaSamukangi. Ko mukwasha ari kutaurwa nezvake anonzikana kuti waitaurwa nezvake kuti kokoriko kokoriko. Pano baba, vandapa mhinduro amai asati apindura ba. Kokoriko mukwasha akaroora atete wangu hanzvadzi. Chimira wakadaro. Ko baba varakido wapi? Baba rake vakafa vari kumanda. Ndo baba varaki? Yemeni baba. Masoko muri kuyaona here vakati? Varume muri kuona here zviri kuitika? Ndine soko riri kundinetsa pano. Ndine izwi riri kundinetsa pano. Mabvi achifamba dera richifamba. Nhoroondo yangu iri kuparuka ichitaura. Nhaiwe. Mambo. Kokoriko. Chii chakaitika? Pano nhau iri kubuda yenhau yepfuma, nhau yepfuma iri kunzi yakapambwa, nhau yepfuma yakatorwa. Chii chakaitika ipapo? Pamusoro mambo. Kokoriko mukuwasha wangu akaroora tete wangu. Kokoriko akazofa. Mazuva afa Kokoriko. Chakaitika ndechekudai. Afa Kokoriko. Ati pane pfuma yakatorwa here? Ndobva kusvika panzvimbo apa. Baba, Mobarume. Kokoriko ndambotaura ndatanga mukwasha wangu. Asi Kokoriko akazofa. Afa Kokoriko. Kwakasara munin'ina wacho anoitwa round. Round wacho akazofa futi. Kokoriko afa. Kwakasara tete. Tete wasara tikararama nawo zvemazuva zvemazuva zvemazuva. Kunowa nowa asazita wangu inini. Anoita Peter Kamzimbi Macheka vandikomukota. Aai. Naiwe Chuponi. Ndanga ndichida kubvunza kuti Bendiseni wacho aimboita zvokucheka miti here? Takapiwa mombe baba. Ndati Bendiseni aimboita zvokucheka miti here? Hongu mambo. Takapiwa mombe. Takapiwa mombe kwakukoti. Pana nyaya iri kundinetsa, mashoko ari kundibata pano, ari kundikakamadza, chandinetsa regai nditaure. Mabhanga ari pano, pana nhau dzakamboitika kumashure, pakambouya ana chiremba, baba vano mashoko awakanongedzewa, wachitauhwa tauhwa nozvawo. Paitauhwa nhau yekondwa. Asi ivo vanomboita nguva yekuti vanowanza kufamba zipi yavo yakazipinuka. Exactly. Regai ndibvunze nyaya yatinayo pano. Anonzi Mahwine ndiani wako? Ndiamai vangu vari pano navo. Nhai Mahwine. Mambo. Anomboita zvekudonha dziyo ndiani? Iwe unodonha dziyo? Wakamboirapwa? Ndakamboedza. Yakapera? Haina. Ya, pane nyaya. Orai, kana yenyu vese pasi. Handisati ndaona munhu ari kuti pechi, saka ndiri kufamba handei. Ndakuzoona anozonditi pechi. Buda iwe. Bye. Ndera zvokushoma munoziva here? Sabhuku Chitai varipo here? Simon Mafura! Simon Mafura! Ndiri pano changamire. Makadiwa marume? Yakasimba changamire wangu. Anonzi Molini ndiani wako? Mukadzi wangu. Uri mukuwacho kwachapa chaipa here iwe? Zvakanaka mambo wangu. Anesu ndiani wako iwewe? Mwana wangu chikomana. Kosiara ndiani wako iwewe? Kamwana kangu kamusikana. Samara ndiani wako iwewe? Kamwana kangu futi. Ndiri kufamba, handizode zvokuzorambiwa kumberi wakomana. Ndiri kufamba, handizode zvokurambiwa kumberi. Naiwe mambo, iwewe une munhu wawakambonetsana naye here iwe akanga ari chiremba? Izvozvo chaizvo mambo. Anonzi Violet ndiani? Chiremba iye wamutaura iye. Nguruve. Yeye. Nguruve zviri kutaura izvi. Murinzwa? Nyaya iri kufamba, mashoko ari kubata kuti pane nhau yakambonetsa pana baba ivava, asi nhau yanetsa wakanetsana nemurandakadzi wakanetsana naye, asi murandakadzi ndichiremba. Hai baba ivi, vanetsana imimi makazotsvaga mumwe chiremba wamakazotsvaga ivi. Ya, tanetsana neumwe chiremba wandakazoendawo. Naiwe, ko chomudara unomuziva? Ndomuziva mambo wangu. Wakazomutora? Ya. Vaya vaaita zvaakaita pamba pako. Izvozvo chaizvo. Airasire njere ndiani wako? Mwana wangu. Mwana wako? Chiremba, izwai nhau iri kutaurika. Wakanetsana nen'anga. N'anga ndeyemumusha. Baba vasabhuka vandokunotora chemudara. Ndikati uya chemudara ugadzire musha. Konze pamwiri pangu. Ndiye tsopano. Dzakadzenda bwanji. Dzakhala telepoyo. Dzakadzenda tani. Naiwe. Wamutora chomudara uyu baba waEdina. Ndizvo here? Ndizvozvo chaizvo chakamira. Wakatora chomudara baba waEdina. Wanetsana naVhaireti. Kuti bwera Murume. Bwera kumbuyi kwangu. Chiuya iwewe. Konze pamwina mankhwala. Ehe. Para kuti patani. Mushure mezvo uyu mwana wake achitenderera pfungwa. Ah. Nzero zikatenga limbwino. Sachamene. Muri kuona nyaya yatiri kutaura? Tiri kutaura nhau yachomudara. Ndiye akazouya pamba. Chomudara uyu manje ndiwo vanotodzi sekuru vaGiresi. Sachamene. Sachamene. Apa kana nkhani. Ehe. Apa kana nkhani vamwepa. Vakabvirana. Tsopano. Mukaitarisa nhau iyi, chomudara wacho Imweyu. ndiye ano mwana uyu achikuti Giresi. Tsopano ehe. Giresi wacho anoita kunge akaremara so. Ah, kupunduka kale. Ndizvo here wamarume? Jesu wacho handimuzive asi. Mwana wake hanzi ndizvozvo changamira ndizvozvo. Mautotadza zvomumusha menyu. Achaziwa lini mwana wacho. Boys. Boys. Ah, uya kure iwewe, uya kuno. Haisisiri nyaya yemwana, imwewo nyaya yandakuda kumurowa nayo. Famba, uya kuno. Uyambuka. Uya hako, uya pano. Uyaisa bhuku, hatingabva takudaro here? Nyika yakati tamala. Ziko refu. Vanhu ndivanhu vakuru. Ndivanhu vakuru. Kugama hake. Ndoda kubvunza nhau yacho mudara. Akauya mumusha umba. Ndobva akitenza akazviita. Pamagadzirwa papa. Mune mhiko yamakapuwa. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.